Zvamunongoziva ana mai nana baba kuti content yaTete M2K haionekwe nemwana ari under age, handiti? Uye zvekare haionekwi pane vanyarikani. Kana makunoona, endaiwo kure nevanyarikani kana kuenda kure zvekare nevana vadiki, handiti? Nhasi ndauya netopic itsva, handiti, yekuti tingagarisana sei nevarume vedu mudzimba takaviga urema hwedu, handiti? Rega nditaure ndichiti kuviga urema hwedu mudzimba, handiti, kana kuti kuvigirana urema mudzimba. Ungavigira mumwe wako sei kuti apa pakaremara, apa apa handitopagoni apa? Ungazviita sei? Ndiwe zvako mukadzi uri kuda marriage yako. Tinoziva kuti makakurira kwakasiyana siyana, umwe haana kutowana vana tete, ndosaka taapo isu vana tete kuti tibatsirane, handiti? Vamwe makakura muchingogarawo nana mama nana daddy, hamuna kunge mawanawo vana tete vakarayiridza zvakakwana. Saka mumwe kusuka chaiko haagone, mumwe kubika haagone, handiti? Saka iwe ukaona kuti zvese izvi handizvigoni izvi, imbotiwo daddy vabuda paya paya, ngavawane wasuka chero poto isina kuchena, asi wadii? Vari kutoti mukadzi wangu asuka, waratidza chido, handiti? Daddy vauya, welcome yako ngaive iine mufaro. Uri kutoviga urema ikoko, vatambirewo nemufaro. Ah, daddy, itotanga chero kutovaudza uriwe, "Ndasuka maplates, ndatopedza ini," handiti? Ngavazote, "Baby, hauna kuchenesa," handiti? Asi wadi wasuka. Ivo vega vaamunhu mukuru, ende mwoyo une rudo munoziva zvaurimi. Vakatoona kuti shuwa mukadzi wangu ari kuti asuka, haana kuchenesa zvake, asi ari kuti asuka. Unoona mangwana vachikutora vachiti, "Baby, uya ndimbokubatsira kusuka maplates." Vari kuda kuti iwe uchiona manje kuti vari kuchenesa, vari kuchenesa here maplates, handitya? Saka gona kuviga urema hwako, especially munhukadzi. Toziva kuti vanhukadzi tine maerrors akawandisa, but gona kumaviga, handitya? Nekuti unenge uchida kuchengetedza marriage yako. Kana uchida kuchengetedza marriage yako, uchiziva kuti panapa zveshuwa pakatokanganisika, unotonyatsoziva kuti zveshuwa ini pakutaura ka ndakakura nasisi vangu vaya vaingoti chero vataura. Itoona kuti ukaona kuti watorasa shoko ipapo ipapo, itopfugama wotokumbira chi ruregerero, kutoviga urema ikoko. "A, ndakanganisa, ndakanganisa mufu, ndasingazivi kuti ndiri kukutadzirai," handitya? Watoviga urema. Ivo havachaone kuti zvinhu zvawajaira, vakutongoona sekuti ha, pamwe aita nemistake kana kuti aitira mukutsamwa, handitya? Zvimwe chete nemurume. Murume unonyatsoziva zvako kuti une problem yako mubedroom, pamwe uri jongwe, handiti? Muri kunzwisa zvandiri kuedza kutaura? Pamwe uri jongwe mubedroom, mai mufana vari kugara vakangotsamwa everyday. Pamunongopedzera mamufana kwindi, pamunongopedzera mamufana kwindi, handitya? Ungazvivigiridzawo sei urema ihwohwo? Ungauviga sei veduwe? Urema uhwo hwakaoma, hwakaoma. Hauna zvaungazviita wakasika wakadaro. Ungatsvaga mapiritsi, ungadii, but zvinhu zvinongobhohwa so kuti ko umwe munhu anongozvigona wani, ko ini ndakaita sei? Urema ihwohwo. Kana kuti ndiwe zvako, toziva kuti varume hava, varume urema hwakawandisa. Watobva kunogeza uko, wasvika wangokandawo hembe yako pasi apa, handitya? Urema hwese ihwohwo. Madhamu vari kungocomplaina everyday. Chitoka paunobuda uchidzokawo, "Ah, madhamu, ah, ndangokuvigira kadrink aka, mukadzi wangu, chimbonwa," handiti? Mukadzi ano zvinhu zvinofadza munhukadzi ka zviri so fun. Anotofara mukadzi zvekuti marriage yenyu inotoenda mberi muchivigiridza chi urema hwenyu. Mese muri kutovigirana urema, mese muri marema ipapapa, but muri kutovigirana urema, handitya? Saka usati kana uri rema watadza, hauchakwanisi kana kuapologiza. Watadza, hauchakwanisi kana kutsvaga imwe way yekuti ukwanise kufadza mumwe wako. Hapana zvamuri kuita. Marriage yenyu haina kwainoenda. Kana iri relationship yenyu, haina kana kwainoenda, because mese muri kutadza. Even ukava one uchitadza, munhu wako anotokuda nekutadza ikoko, because ari kutoona kuti uri kutoita sei? Uri kutoviga urema. Saka gonai kuviga urema hwenyu, handitya? Musati nekuti handidai so, saka ini ndakudai so. No, urema hunotovigiridzwa mudzimba, especially kune avo vakaroorana, vari kugara vese, baba Tanaka namai Tanaka. Vigiridzai chi urema hwenyu, handiti? Marriage yenyu ienderere mberi.